Genesisi 25. Kufa kwaAbhurahama. Abhurahama akawana mumwe mukadzi, zita rake ainzi Ketura. Akamuberekera Zimurami, Jokishani, Medhani, Midhiani, Ishibhaki naShuwa. Jokishani akabereka Shebha naDhedhani. Zvizvarwa zvaDhedhani zvakanga zviri vaAshuri, vaRetushi navaReumi. Vanakomana vaMidhiani vakanga vari Efa, Eferi, Hanoki, Abhidha naEridha. Vose ava vakanga vari zvizvarwa zvaKetura. Abrahama akasiya zvinhu zvose zvaakanga anazvo kuna Isaka. Asi paakanga achiri mupenyu, akapa zvipo kuvanakomana vavarongo vake uye akavabvisa pamwanakomana wake Isaka akavaendesa kumabvazuva. Pamwe chete, Abrahama akararama makore 175. Ipapo Abrahama akabudisa mweya wake akafa akwegura kwazvo, ava mutana uye ava namakore mazhinji, uye akasanganiswa navanhu vake. Vanakomana vake Isaka naIshumaere vakamuviga mubako reMakapera pedyo neMamure mumunda waEfuroni mwanakomana waZofa muHiti, munda wakanga watengwa naAbrahama kubva kumuHiti. Ndimo makavigwa Abrahama nomukadzi wake Sara. Shure kwokufa kwaAbrahama, Mwari akaropafadza mwanakomana wake Isaka, uyo akagara pedyo neBheeri Rahairoi. Vanakomana vaIshmaeri. Iyi ndiyo nhoroondo yomwanakomana waAbrahamu, iye Ishumaeri, akaberekerwa Abrahama naHagari muIjipita, murandakadzi waSara. Aya ndiwo mazita avanakomana vaIshumaeri akanyorwa muurongwa hwamaberekerwo avo, Nebhayoti dangwe raIshumaeri, Kedhari, Adhibheeri, Mibhisami, Mishima, Dhuma, Masa, Hadhadhi, Tema, Jeturi, Nafishi naKedhema. Ava ndivo vaiva vanakomana vaIshumaeri, uye aya ndiwo mazita avatongi 12 vamarudzi maererano namagariro avo nemisasa yavo. Pamwe chete, Ishumaeri akararama makore 137, akabudisa mweya wake akafa, akasanganiswa navanhu vake. Zvizvarwa zvake zvakandogara munzvimbo yaibva kuHavhira kusvikira kuShuri, pedyo nomuganhu weIjipiti, kana munhu achienda akananga kuAshuri, uye vakagara vachipesana nehama dzavo. Jakobho naIsau. Iyi ndiyo nhoroondo yomwanakomana waAbhurahama, Isaka. Abrahama akabereka Isaka, uye Isaka akanga ava namakore 40 okuberekwa paakawana Rabheka mwanasikana waBhetueri muAramu, aibva kuPadhani Aramu uye ari hanzvadzi yaRabhani muAramu. Isaka akanyengeterera mukadzi wake kuna Jehovha nokuti akanga asingabereki. Jehovha akapindura munyengetero wake, uye mukadzi wake Rabheka akava nemimba. Vana vakanga vachisundana mukati make, iye akati, Seiko izvi zvichiitika kwandiri? Saka akaenda kundobvunza Jehovha. Jehovha akati kwaari, Ndudzi mbiri dziri muchizvaro chako, uye marudzi maviri achabuda mauri achaparadzana. Rumwe rudzi ruchava nesimba kupfuura rumwe, uye mukuru achashumira muduku. Nguva yokubereka kwake yakati yasvika, onei makanga muna vakomana vaviri muchizvaro chake. Akatanga kubuda akanga ari mutsvuku, uye muviri wake wose wakanga wakaita senguo ine mvere. Saka vakamutumidza zita rokuti Isau. Shure kwaizvozvo munun'una wake akabuda ruoko rwake rwakabata chitsitsinho chaIsau. Saka akatumidzwa zita rokuti Jakobho. Isaka akanga ava namakore okuberekwa 60 Rabheka paakavabereka. Vakomana vakakura, uye Isau akava mudzimba akachenjera, murume wesango. Asi Jakobho akanga ari murume akanyarara. achigara pakati pamatende. Sezvo Isaka aifarira nyama yemhuka, aida Isau, asi Rabheka aida Jakobho. Rimwe zuva Jakobho paakanga achibika zvokudya, Isau akasvikopinda achibva kusango, aziya nenzara. Akati kuna Jakobho, Ndokurumidzawozve undipewo zvimwe zvokudya zvakatsvukira izvo ndidye, ndava kuziya nenzara. Ndokusaka akatumidzwawo zita rokuti Edhomu. Jakobho akapindura akati, Tanga wanditengesera udangwe hwako. Isau akati, Tarira, ndava kuda kufa ini. Ko udangwe huchandibatsirei? Asi Jakobho akati, Tanga wandipikira. Saka akapika mhiko kwaari achitengesa udangwe hwake kuna Jakobho. Ipapo Jakobho akapa Isau chingwa nenyemba, akadya uye akanwa. Ipapo akasimuka akaenda. Saka Isau akazvidza udangwe hwake. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Uku ndiko kupera kwechitsauko chino. Mwari akukomborere mudikani.